pada munhu ari kuba, pada munhu ari kuita zvine njodzi, mutemo unotendedza here kuti chitoenda izvozvi? Mutemo uripo kuti iwewe unogona kutaura saemployer kuti apa watadza, endi zvawatadza zvacho zvinokodzera kuti uende. Mushandi kana aona kuti ida handina kufara nazvo, ane kodzero yekuuya kuMinistry of Labour. Mutemo wati tauriranai, garisanai. Zviri nyore here izvozvo? Panenge pachine kuvimbana here apa? Zvinotozotisvitsa ipapo pakutozoenda kuministry izvozvo. Ona vanhu vakutoendesana nekusvitsana kumatare, kunyange bhaibheri rinoti kana uine munhu wawatadzirana naye makuda kuendesa kumatare muchiri murodhi samai kutaurirana musati masvikako, nekupa munozosvikako nyange mukanzi tauriranai futi hapana chinobuda. Sekta iyi ndo munoitika human trafficking yakanyanya. Vanhu vanofunga kuti human trafficking ndiyo chete yekungoti munhu ari kubva kuno kuZimbabwe achienda kune imwe nyika, asi kubvisa munhu kumusha uchimuunza kunokuku asiri kuziya zvaari kufambira kana kuti usina kumuudza zvakakwana, inotori issue yehuman trafficking.